ايوه ميمو، انا بما بدو نوتي ذا ما سبورت ما كان يرو ني تسو انا تي زين تو سكول باي نو بي ذا ما سبورت شو وجه مو بوز يا زوج غون سي عند زوج مارو مارو بيكي غا ان ما سمعها كاوي ذا Okay. The thing is, inini wo ndinofadzwa sana chida kudini ritina fevo Sure. ndinogutswawo Sure, ndino Imo. you know saka neitwe kuri ritina fevo andina chando complain saka wadotasawa like I feel like mukadzi wese anogona kubika. Okay. The thing is anenge ane kwaari kulekeswa saka inini nemafadziro andoita handina chinondishotera dhedhi vanonyatsomeka shoti kwese vamika shoti mai mwana vaguta mai mwana varibvo mai mwana you know mai mwana vafara mai mwana vanakwa saka neniwo ndotoonawo kutoti rega ndi return of favor you know saka ndomeka shoti neniwo ndanakisawo dhedhi ndaitawo kuti dhedhi vanakirwe semanakirirwa ndoita Wakuda kuti murume mukuru anyongoduke mani. ndirokudza icho kadi Wakuda kuti murume mukuru okay anyongoduke mani. Kana uri kundiudza ndirokudza icho mashoko kadi kuti saka ndiri kuita kuti zviri kufamba zvakanaka. Hapana pandiri kulekesa. hausikona kana kuglowe Ndosaka uri kubika zvakanaka. saka neniwo ndi ndanakigwauko ndoti kweni ndindadini singadi kuti mwana wamwene wangu anakigwewo Ndichafanira kuriya zvangu gore rino. hakuna mukadzi asingagona kubika shumo Sure, man. hakuna Inyamuta. inzara iye ndirikudza kune kune kuchishota ukanyatso you know sha I'm telling you ini I'm talking from experience you know saka like unyaa cause kana kandisi I'm blushing now inzwa stop baby okay like chimira unzi mendi ku explain this imagine kuti iwe kangoita ungoti like just ubongo pedzo nini ukana pakubika ndongotiwo ha as long as zvaibva uko you know I'm blushing mama please stop nongotigona sha